Zvinhu zvaizvo hazvichanakidza mana. To be very honest, patasvika izvezvi paakutyisa izvezvi. So kune situation iri panapa. There is a certain church, and ndikuitaura zita rayo nemunhu wacho ari kuzvitaura ndikuzvitaura, but ari kuudza vanhu kuti zvoni, if you oppose amendment bill number 3 you die. I think this is the reason inini zvangu ndisinganakirwe nekuenda kumachurches. Ndakutozviona manje, because pane zvinhu zvakawanda zvokuti I don't believe in it, zvokuti munhu anenge achida kutokuti you must do this. Indi kumudza kuti izvi zvazvina musoro zvokundudzezvo, iye anenge achitokudza kuti izvozvo ndochaizvo chaizvo. Imagine woenda kuchechi uchiti ndiye munhu ada kupinza denga iyeye, okuudza kuti if you don't support this amendment bill number 3 you will die. What kind of nonsense is this? This is not the only time zviri kuitika. Zvakaitika izvo zvekuti vanhu vada kuchinyebera kushandisa zita raMwari vachipinda mupolitics kuMalawi, vachinyeberana nevanhu vachiti Mwari vazoti zvakati, zvinhu zviri kuzonaka because Mwari vati zvakati. Vapinda mufeso wacho vakapinda ngaro opposition, vapinda vaita president anonzi Chakwera, ndo vapinda vanhu vazonoti hapana kana zvinozivikanwa kana ka1, but apedza kunyebera vanhu avafonyora neBhaibheri. This is the same situation iripo panapo, kuti vanhu vakutotora religion kuchitoita chimwe chinhu, business chekudyisa mari. But nangu nekuda kwezvinhu zvaitika izvi, kutaura chokwadi cheko chisingaputsokama, I'm not happy because tikaramba tichinyeberana kusvika pa this extent andione kunenge kwakanangwa. Right, ngatinyatsoenda pane nyaya yacho yese zvizere tinyatsonzwisisana panapa, because ini ndinoda kutaura nyaya yekuti inenge ichinyatsonzwisisika, handidi kutaura nyaya yekuti vanhu vanongoti nyaya dzako dzinenge dzekufungidzira. Joan the 5th of Africa leader commander end by Makururu has triggered widespread concern after making controversial remarks warning citizens against opposing constitutional amendment bill number 3, saying those who resist or plan demonstrations will die. Makururu made the remarks during a recent media briefing where he spoke at length about what he described as spiritual consequences for those challenging the proposed constitutional changes. The religious leader, who is known for making bold prophetic statements, also referred past claims involving Mozambique, alleging that he had previously warned of violence ahead of protests linked to Frelimo, claims his followers say were later fulfilled after deadly clashes occurred. He suggested that similar warnings now apply to Zimbabwe's political environment, heightening tensions around the ongoing constitutional debate. In another notable claim, Makururu said President Mnangagwa would remain central to the country's political future and would personally determine his successor, framing the constitutional amendment process as part of what he described as a divinely guided plan. President Mnangagwa is a man of wisdom chosen by God to lead. He will choose a successor at his own time, Makururu said. He further asserted that the current political leadership was firmly established, implying that attempts to forcibly remove the president would not succeed. President Mnangagwa can't be removed the way President Mugabe was removed, he added. Ndo mashoko avari kubuda vari kutaura. But let's be very honest panapa, sekutora ndikuita kuti iwe unenge waenda kuchechi uri kuti ndiye munhu ari kuparidzira zvokuti uchaenda kudenga iye, handiti vanhu vachitaura kuti ukafa mweya wako uchanozorora kudenga. Nesituation maomero akaita zvinhu. Ndinomwe munhu akandisira message, umwe munhu uchikuru achiti shamwari, ndinorarama nekutotenga mapirits. Vangu vanhu vachikuru ende situation iyi iri kutoitika kuna vanhu vakawanda. I know this. Andorarama nekutenga mapirits. Nezvirwere zvikangoya zvinobata vanhu vakura izvo hatichataura chakati. Asi ndorarama nekutenga medication mwedzi wega. Ndo zvinoita kuti hanzi ndese ndirarame. Asi chikundirwadza ndechekuti unonzwa munhu ari kutotaura kuti zvoni tinoda kuti tirambe takadai so because zvinhu zvitori right, because kuside kwake haana machallenges akaita seiwawo ari kusangana nawo. That person akaenderera mberi akati the only
source of income yandinotowana kuti ndikwanise kunge ndichitenga mapiritsi wayo is because ane imba yakasirwa nemwana wake yakatoisa maroja ndo paanotowana mari kuti atotenga medication iyoyo. Pasina izvozvo hapana dhiri. Imagine achoti andina anyway kuti ndingakuti ndawana imwe mari kuti ndichadii panapa kuti dai pasina kuti ndikutomirira kuti maroja akandipa mari ndobva ndatenga medication. Hapana kwaitombobva kana ningiri yachoyo nhasi wobva so iye achitaura kuti inangu there is no way I can't release my voice because kuda kuri reasons akawanda but akanyora message hombe yakandibata so kuti unoti vamwe vanhu soka vatorarama mumasituations ari tough chaizvo but because hapana chekuita munhu anozongoramba akangokula akangonyarara kuti saka zvino ndichitaura kuti ndoningana but hazvisi kuita. Those are the reasons ekuti vamwe vanhu vekuti vaitodiwa kwaitodiscusswa nyaya dzedza pachinzi uyai kumapublic hearings chichi vanhu vakadaro vaifana kusumudza ma-reasons ma-concerns akadaro votaura kuti aiwa this is not right because tiri kuzopinda busy pauda unotengana nezvinhu izvi tiri kunetsekana zvi zvekuti zvofanira kunge zviri for free handiti but hamuna there is no medication kumaningirikini kwacho unotosvika kuti kungo chako chete chaunongoita kungonyorerwa chete prescription right chirwere chako zvoda chakati urunzwa ndikunzwa chakati kuti right ichakati ukunyorera pasi vokuti refer kuti unotsvaga kufamasi unotenga kufamasi uchisvika usvika uchitenga nereceipt utenge nekuti unotamba nani kana kuti urochi munhu wese ari kufesa the same problem. You get the point. Saka nyaya iyoyo yakatondibata-batawo kuti zvechokwadi vanhu vari kurarama vachisangana nemachallenges akadaro ndopoona rimwe riri kutori chechi chaicho richitokudza kuti aiwa kuona iwewo ukatopikisana nazvo uchafa. Imagine. Saka chinoitika mapoliticians aya akangwarisa akazviona kuti vanhu vemachechi anonyebera vanhu but ngativasiye nguva yese vachinyeba vazongotanga kuvavinga one by one unowirwa one by one iwewe ende vanenge vatonotinyanya twaoto vanenge vakatoitaita kumashuro kuumwe akazonzi wakadai wakadai saka one by one anobvatanga kuwirwa. Unomwe ndakaona umwe futi achitaura achiti ndakanzwa vanhu vachinditi panapa ndine debt money ndavanzi mareceiver debt money from Chivayo. It's not debt money, hakuna chinonzi debt money. Ingawana ana America vanouya votorera vanhu dzimwe nyika maoil machichi bva vazodonata wani kuno kumunongotambira nemaoko mairi. Ndakati iwe ichi chinopa muenzaniso yezvinhu zviri kuitwa nedzinyika yotonzi yapa muenzaniso. So from there ndakabva ndatodzidza ndakati there is no difference. Musafe makaudza vanhu kuti chakadai chemunyika chakadai chakati because mungori vanhu vamwe chete hapana kana one musiyani uripo. Izvezvi nzvimbo dzatoshata dzakutoitwa zvinhu zvinorova atoma churches iwayo but because mune uchingonzi mumba maMwari muri kuitwa zvese muri kuitwa politics muri kukampeni zvese zviri kungoitika uyu utoti ndinonzwa kuti Mwari wacho ari kuti kudii uri kunosangana nekampeni dzemabhiu iwayo. So ndo masituations ari kuitika. Amen. Inini ndangoti ndingopfura nepanapa ndingotaura nyaya because dzimwe dzacho dzikasataurwa nesu dzoda kuzotaurwa nani mune makuti ngozongoswera muchikangwa muchiudzwa manyepo iyi yandirwadza yandibata-bata ndozoti iwe unogona ngune something chakubata-batawo but ndisandaenda zvangu sandadisappear rekedza ndishandise mukana uno kuzivisa mazimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa nevari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurwa ma-FNB business accounts vasina ma-work permits kana kuti ma-study permits. Ndiri kuti batai company inonzi Education Research iyo inotungamirana namukoma Owen tikuti no work permit no problem handiti hauna work permit hauna study permit asi uri kuda kuregisterwa company uri kuda FNB business account tora namba dziri kubuda pascreen apo tora namukoma Owen vanokuitira ndo vanhu vanotoita zvinhu izvozvo chero uri kunze kweSouth Africa zvinoita futi vanokwanisa kutokubatsira gara wavabata utaure navo vanokuitira handiti unozodei mangwana.